tapiwa mbatsiri kunzoko ndakaenda nemupurisa mubatsiri wakaita vana vasikana vanga varipo vahakirwa. Saka vana vasikana vanga varipo vakahakirwa, pakabuda nyaya dzakabudapo. Pakabuda nyaya yekuti nyaya yemusoro, pakabudazve nyaya dzakati wandei dzemumhuri, pakabuda nyaya dzenyoka. Saka nyaya yakaitika ndeye kudai tiri apa mari yemubatsiri yanga isina kukwana, ndikapiwa inini mandate yekuti mari yemubatsiri ngaikwane. Tikati pakumusha mari yemubatsiri ikakwana, mubatsiri angati iye unoda kuuya mumusha kuti zvinhu izvi zvibude zvakataurika pakuhakira kwakaita vana ava. Asi zviri kuitika mumusha ndezvekuti kune wemhuri iyoyi wasugutsikana nezvakaitika pakuhakira kwakaita vana ava. Zvirunzi vana ava vakabuda nyaya dzavakataura ndedzemusoro mavo, saka pane kusagutsikana kuripo. Saka mhuri uku hakuna kuwirirana. Pane vamwe vakuita drawback kunyaya yacho, havachadi kuti nyaya yacho ienderere mberi, asi kune vamwe vari kuda kuita nyaya iyi. Saka tiri kuona zviri kudaro mukugara manje. Kuti tigare nevanhu zvakanaka muvillage, vanofanira kunge vari kuwirirana. Pane kuwirirana kusikumboitika ba. Mari yanga yadzine mubatsiri, itai mari yakati 350 ndiyo mukati memusha medu. Tikagara nare navo vanhu ava. Tikati mari ngaibude, tikanyora house of list yavo wese wakaroora, mari ngaibude, tikabvumirana naye wanga uripo padare iroro. Hapana chakazomboenda mberi. Kubva ipapo pakangobvisa kuwaniwa iri chete mari, kuzi kwangawirana mari yakaita kunge $16 here kuti ikwani yanga yatarwa nemubatsiri yaita iyo $35. Saka hapana wakazombocontributa. Saka vanhu varamba vari kubvunza nyaya yapapi, nyaya iri papi, mukati memhuri kuwirirana kwacho hakusumboita. Saka ndauya panapa, baba wemwanasikana wakauya nenyaya yari panapa wari panapa, vangachitarwa nenyaya yemusoro wacho, dare wakariziva asi havana kuuya manhasi. Saka kune kusatokuwirirana kwakanaka. Saka inini ndiri kukumbirawo mambo kuti nditigare nevanhu ava zvakanaka kavo. Nyaya ngaigadziriswe zvinhu zvipere izvi. Zvogadziriswa sei? Iwo zikaburitse mari. Pane vamwe vari kuda kuti nyaya ienderere mberi nevamwe wasuka kuti nyaya ienderere mberi. Wari kusagutsikana ngawaendeka kumwe chipiri. Sabhuku kana munotaura mukati wamwe hapana zvamunotaura. Munotaura kuti kana vari apa munotaura kuti ningi uyu hasuwirira nazvo, ningi uyu uruwirira nazvo, kuitira kuti next step yachangamiri isvike pakubvunza wanenge wasuwirana nazvo kuti watibatsire nekuti solution yeseneriti. Tikadhira nekuti wamwe vanhu iamburela name isina kana chinhu chatinogona kunongedzapo kuti chii. Titaurirei vanhu ningi hasuwirira nazvo, ningi aruwirira nazvo, tibvunzane nevanhu. Right, waswirira nazvo wanjazvo havana kutoya kwa. Wazhinji wacho washoma wacho towapi? Ani washoma ere vari pano? Ani wazhinji wacho. Washoma wacho ndewapi? Wakana kutonga mzee kudaira. Ndikapita kuti nongedzai vanhu vari kubvunza. Uyu hasuwirira nazvo, ndikuriziva chivillage. Tibatsirei, tibatsirane navo. Haisi umhosva pakusawirira nazvo. Wasikuwirira nazvo ngawasedzere muoko. alright. Maindi makazvina nazvo zvandakabatika Mazovabvunza pamurizoona wakabvisa mari handiti muri kuziva kuti akabvisa mari ndiani.
Mimi tutauri vakabvisa mari wacho kuti ningi naningi ndo vakabvisa avo vamwe vese vakabvisa mari ndo vashoma. Wari panapa uisa pawakabvisa mari yako. Wasina kutouya wazwa kuti ari riri ndo wasina kubvisa mari. Panoriye kwa alo Mati 2. Ayi. Mati. Wakaita ma top up i2 ndizvozvo tapedza nyemba tsiri pakuda kunzi kuchuye chi mubatsiri mumusha pakazongoita vanhu vaibedzi ndiwo wakazongobvisa mari Weza vanobvisa baba. pamari yembatsiri yekupinda mudare waipana pawakabvisa asi yekuzoti mubatsiri azoye mumusha ndo pakazobvisa vanhu vairi chete. Mubvunzo manatsa kuunzwa here sano. Mubvunzo ngewekuti tichaudirei vasiri kuda wacho kuti mubatsiri auye kumusha. Taure nawo. Tichambira iwawo uchizwa kuti ngei wasiri kuda kuti auye ndiwo vakamubvumbira nakuru. Kana kuti iwo ndiwo wachataura wega kuti ngei wasiri kuda kuti mubatsiri auye kumusha. Alright. Pana Clement Maweze. Jawaina kuno kutiriko kunzo kuti wayo pana ngeda yawo. Saka kusatoya kwake kureredza kuti chi asingati nyaende mberi. Ukuona kuti bam. Hapana ere wari pana paweza unai. Wari pana wakabvisa mari kuratidza kuti wadati nyaende mberi. Pakuti mubatsiri wabati bedari. Besides issue yokubvisa mari anditi issue yedu iri more centered on issue yekuti vanhu vari kugutsikana here vanhu vakugutsikana because kana usina kugutsikana if it is an issue yekuti vanhu vakuti ngatiende futi pamberi vanhu vanoenda kutsvaga pamwe futi munoita futi pamwe so that vanhu chokwadi chioneka kuti ndizvo here zviitwa zvekutaura zvadaro mambo ndizvozvo asi ndinofunga zvanga zviri kuda kubva kuno nekuti kumusha kuti zvitange tiri kudhererana. Imi tichinosai mazita evanhu mutaura vanofana kuya kuno then vanhu ivo vamakusa muno towekumako vamuruto wacho vangu vakunetsa Vanyorezima. Zvakanaka. Ndosai mazita evanhu vacho vamuruti imimi ndiwo vamunofunga kuti ndiwo vari kuti chinyanyisa pano taoneka kuti ndava then mochindipa recommendation yekuti mimi way forward mamunofunga kuti muda kuti mubatsirike sei besides our asiri kuyawo takudhira navo mune here chimwe chamuti maybe tikadai futi zvinhu zvedu zvinoda zvinoita yes baba Ndini chinotireza ndechekuti inini musoro ndinonzi Julius Mawedzi. Musoro urikutaura musoro wakukomawo mwana akaunza nyaya pano mwana wangu second born. Chakaita ndechekuti nyaya iyi ine 9 years chikweshana. Nyaya iyi yakaitika idini ndine 8 months. Asi kuti ndiiziyo yakaizwa nekushupika. Kubva pandiri chitumbopinda mudare ramapumutasa chichienda kugomo. Kusvika mapumutasa akanga aripo chakamira wakati inini handina ubatsiri. Ndobva ndabva panapa ibva taenda tese kwamambo makona. Ndandanga kwamambo makona ndopakabuda musoro. Ndobva ndagadzira mafuta mambo makona akati gadzira mafuta bhi. Uende nawo kwako. Waenda kwako utaure nyaya iyi. Atataura nyaya iyi wabatsirawo wauye kwako musoro udini utoro. Ndobva ndagara nene singokweshana kusvika pari nhasi. Saka pari nhasi apo ndepekuti inini pamba pamwe ndiri kushupika pakuti nini uyu pamba pedu pandakaberekerwa maina baba wakadini wakafa. Ini kuti ndigone kugadzira gwara mai wangu kana kuti gwara baba wangu ndiri kubata chiga chani chekuti mukoma wako wakafukunyirwa uchekwa mapatsi utengeswa kuna vamwe. Sanya ndikuika ndokuti vane musoro vari padhuze zvino mezi kwati stage yatasvika iyi hakuzi kutanga takamboisvika futi stage iyoyi. Tasvika stage iyoyi tauchiti kuti ngachiite way forward yakaramba tikasvika pakurwisana tikasungisana tikauya ndakambosungwa nemapurisa tikauya tarwa kuzvibhakera chaizvo nenyaya tikasungwa ndikauya padhishi apa tikabvisa faini tikadzoka kuno. Sanya iyi inoita kunga dambi asi patakauya pano isisu akazounza pano mwana ini ndanga ndamutoti gona mwana iyi ndakatombosungwa nemapurisa kuti ndamboenda nenyaya iyi handigoni kuenda kusvika mwana otototi baba inda kuenda ndega akasacrifice ika vadii kubva yabvisa nyaya panapa. Ndazonge tiri panapa ndakagona kufungidzira kuti nyaya iyi ndiye mwana wangu arwanda asi takachizoona kuti no
pano zvikamu zvemazera ewana iwawo vaisatomboziva mhuri yekwamaedzeri panapa tigari tese pamwe chete. Ini ndinogara kunomwe sabhuku ruzhinji rusori panapa ndiwo takatamba tichibva vana ivo vatoziva vamwe vacho vakaziwana panapa asi pokasangana chirwani tiine mubatsiri ndingatoti mwana wababa nemwana waitiziwanei asi pakazochizoita mwana wababa wanga usingatoziva wakatoziwana panapa asi wakasanganiswa nechinhwani saka chinonetsa iwo maculprits enyaya iyi ndiwo wasikutoda nyaya iyi. Saka nyaya iyi chinhu chihope chekuti kana tiri kuona Ndiwo wasipo. ndiwo wasipo. But you say master tinowatoveseka haisi wauriwa ngewatunga taanenge wati tinombotombaona kuti chete satodabwe isusu chatonyanya kubhilivheni kuti kana chinhu chataurwa ngachigadziswe chipere kuti munhu anouya handiti anouya panapa ada kutesta kunoti ndinobatwa here akaona kuti ndabatwa aiwa kana wabatwa kana paine zvobatwa ngazvigadziriswe katozvamavinga vana kuti zvigadziriswe ndianada kusedu pamusoro ichangamiro inoitwa Francis pana wekutaurwa yevanhu vari kuramba usiri kugusikanapa maiguma aidaona umbowo hwangu huri pakuti pakabva vanhu kumwe kupadare renyu ina handina kuuya wasvika kumba ndakanzwa audio ndanzwa audio ndokubva ndafonera mukomana mukuru wemukadzi wababa mukuru ndikati mukoma nhau iri kutaurwa yemumusha mainzwa here yanga iri Christmas akati ndazvinzwa achibva ati ndatobva kuna baba Maxine ndikati kana mabva kuna baba Maxine baba watini zvikanzi baba vari kuti ndimunyepe ndikati wanga waipo wese here namai akati ndasvika mai waenda kuchikomo kodhonza huni asi wazouyawo abva asvika ibva ati baba uri unyepe saka ndova mwaripowo pakuramba wachibva ipapo pakaitwa dare renyu pano pakabuda kunzi murume wavo ndo wakauraya baba wangu inini wachibva wanzi kana uri kupikisana nedare rino kana wasvika kumba enda kumwana wangu uoti ndaenda kwamambo Mutasa kwanzi zvakati saka ndafunga zvakati kana kuti ngatiti zvakati kubva musi wamaita dare renyu nevanhu ivona nhasi ndaona munhu kwakwa saka ndisi kuti apo mungari kubvumira kana kurukura kana asiri kuuya pamumba kwangu kuti shamwari ndakanzwa nyaya yakati asi nyini kutaura shuwa handizvizivi kana kuti ndingoziziva kubva musi wamataura nawo nanhasi asati asvika pano kouya mukoma usiripo pane munin'ina wataurwa nasabhuku ndakamufonera mukoma kune nyaya yakati akati hameno tukwere turunzi turi kutaura risina nemutsoro wesema tingoda mukotsanjera kwavo apanga akaita kwaro nhasi unokwana paaripo patakada kumbouya last time iyo ndakamufonera akati ndinejana isi hazvinesi chirege ticharenyisa musi wa 11 ngusanjirane ngazvara isu toita make sure kuti vanhu ivo vari pana muye nemari ini ndokushaya mari muine zvinonetsa izvi hazvigadzirisiwa handizvo ngati musi wa 11 isu takusichisiyai maconducts nechiyavo isu tichitawo basa redu kuti vanhu ivo vanga vari pana mama munhu wamataurira baba kuti ngavasarwara musoidari handisi ngavawa pamusoro ishangamiro ini ndinoitwa Redis Mawedze. Tingati mumhuri medu vamwe vari kuramba vamwe vanenge vari kuda vamwe havasikusaukana kunyaza kuonekwa kuti vari papi. Ndofunga sabhuku pane wakamufonera wachiti isusu mhuri yedu isusu siyanai nesu imimi itai zvamuri kuita. Saka handizivi manje kana tiri kuti zvinhu izvi ndezvemhuri isu hatina kupindamo nekuti takati kuzvidaro asi kuti zvinhu zvakauya mumhuri. Saka pane here munhu unogona kuopt out kuti inini hangu izvi handikuda bezvo. sei sabhuku asi kutaura kuti ningi akanditaura kuti yasiyana yenyini Ndinofunga regai ataure maita basi. I'm sorry.
pandisina kuzotaura ndo pandanzi mozosiya macontacts evanhu vacho. Saka chisiye macontacts. Because I know kuti mukuhle wari mufe ugarira. Right, saka ngatiende tosangana musi 11. Musi 11. Asi chisiye madetails akataura. Isi totsvake basa rino.